ya chemoye cho kukaucha ken minose kungoti chete hatisive chati nacho mumaoko kushikira chaenda ichasvika imwe nguva yatichaona kukosha kwemunhu aenda. Ndinoda munyaradzi Mwari Baba ndide mutandadzi ndinotya paradzi Mwari Baba vazhinji vasakadzi anonditi bebi kana ndine mari maya munhu ane kutsvaka kana zvakaoma maya ane kuti switi kana wakafara maya munhu asina taimu yekukuona maya uri kupera muviri wapedzwa nei uri kufunga singakufunge misodzi mumatama unochemei uri kuchema singakucheme upinda relationship kunge uri wega anokugirita kana uchinge watenga pizza ndezvekumanikidzira kubatanidzira nepamafotogridi ukamuti natu anosvika kuma4 omuti kuma4 anosvika kuma6 piwa 5 minutes uinaye 1:1 aibude pabondi neyusa anonditi bebi kana ndine mari maya munhu ane kutsvaka kana zvaka